Raiti muri yeZimbabwe kusangana kwatikuita zvekare pano paHadzira 263 panoda kuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Makazvitarisa muri yeZimbabwe tiri kufamba nenyaya iyo yemwana uyo ane 14 years akafa iye achiurayiwa. But mufiro wakaita mwana uyu nyaya iyi yasvika pakaoma. Iya episode part 3 yenyaya iyi yandakukupai. Kana unoona part 1 chingosecha kana kupinda mukati mavideos edu uchiona part 1 part 2 indoya ya part 3. So nyaya iri kunetsera kuti mwana uyu aurayiwa chitunha chake chakaramba kupinda mumochari. Ine mochari mainge makazara nyuchi. Baba vakazosvika pakutaura kuti mwanangu simuka upinde mumochari. Ndipo vakabva vakwanisa kusimudza vega chitunha chechiya nyuchi hadzina kuvaruma. So da kusiyai muchiona video pedza kuona video usaskipe usati wapedza kunzwa nyaya iyi nekuti inorwadza. Mwana uyu akafa, vabereki vake vari kujoni. Pavakadzoka muno muZimbabwe ndongo yakafa mwana uyu. Machikafu understand kuti mama vari kunzwa munhu mukuru tingagoda kuva apropose zvakuzare 90 kuti vangatiponisi chakuitika. Escuta. It's not available. Waudzwa tayara so mutozivei. The number you have dialed. Vanenge vatodzima mafoni. Kweta makanga marovanza dzamaindepi. Madame? Pamaka mabhorova posa apa musingaendi kuno vamwe mamuripi. Ina namoro wakuenda pamutare. Yakulinda. Hello, makadini nyanzvadzi. Musimba kana makadini. Ndiripo titauraona todzivei here muzuze. All right. Zita rangu ndochivachisimere. So ndauya kwamuri because ndine patiri kudawo kuti tibatsirane. Padiki pamwe mukatibatsira kusolva nyaya iyi yakaunzwa kwatiri. Pamusoro pemwana handisi kuti mukoma here kwamuri kuti muningina baba Wayne vane mwana akati shaikei pagore rapfuura. Alright. Yes. So ndatichi kukumbirawo kuziva kubvunza kwamuri mimi side drain mimi chii chakaitika pamwana uyu chamakaona chamunoziva chakaitika pamwana imimi chii chakaitika pamwana. Mwana akarwara. Arwara mwana takamuendesa kuhospital. Baba namai vake vanga vasvipa paground panguva yakatanga kurwara. Takatanga kuvafonera. Takawafonera zvekuma 3 days. Kuti uyai panapa paground mwana ari kurwara. Situation yake iri kuita ichikura. Havana kunge vakasvika panguva yataivata iyoyo. Kusvikira patakazotsvaga mari kuendesa mwana kuhospital. Hello. Cut. Aiwa ndani andikuti vanenge vakata kuZimbabwe. I think network inenge yatavadambura. Inenge yatavadambura network. Vafonere futi. Andifunga kuti vari kukata network. Musikana kakata havaibhodavira futi back. Hello, sorry yadona ndifuna network. Alright. Makulindo. Takunzwa. Mwana akarwara riri gumbo. Saka naye kuhospital akanotorwa x-ray akaonekwa kuti gumbo ndoranga rakakanganisika. Papo tasvika naye kumba akaita 2 days. Aita 2 days gumbo rimwe rakabva ratanga kuzvimba. Saka chichavi mwana kana akajamba gumbo rakatorwa richinzi rimwe rakuzvimba chiri zii. Takati regedza tichese timbofamba-famba takapinda-pindawo maprofiti. Takaudzwa bva taiudza imomo
panguva yataitonotsana nababa vacho naamai kuti uyai pagiraundi batsirane zviri kuita mwana asi vanenge vakasvika panguva idzodzo dhamaraka vakatozotumirwa mari kuri kuno kumusha ndopavakazouya vachiuya ndopatikati apo mari hatisisina vachisunga patikatosiya chikwereti vatone chikwereti izvezvi vasvika pakati pakabvunza rega titengese mombe ndopabudiswa mombe mudanga namukoma vanova baba vangu imini vakabereka vakasiira ivo bamunenezoni vane mwana akashayika ndovakabvisa mombe vatengesa mombe $250 chiti kumanheru kwacho mwana achipinda pabhazi achienda kuzambia asi situation yakabva yakura panguva iyoyo patakabva kuti arega tichimane mwana akati pahospital pachitsungu ivo baba vanga vatovapo baba vake ivo bamunenezoni vava vanga vatovapo ndovakatenda nemwana uyoyo ende panguva yaitotsaura zvese hapana tanga asingataura akatofa achitaura dzamara svika naye kuhospital. Halo? Takateerera. Vachisvika naye kuhospital mwana ndopaakashaya. Alright. Saka amuna makumbo aya chaitika kumwana makumbo aya hanzi chii? Chii chaitika kumwana kumakumbo? Halo, asimunda. Makumbo pamwana apa hanzi chii? Kuchipatara vakati chii panyaya makumbo hanzi chii chakaitika pamwana? Pagumbo vakati rakanga rakaminyuka. Akatoiswa plaster. Vaya kutsoka kuno kunga rakaminyuka. Okay. Saka rakaminyuka gumbo saka rakazoinda kune rimwe racho. Rakabva radzitangira rimwe racho. Rimwe rakatanga kuti kuzvimba. Alright. Mwana aigara nani naye bankuru? Mwana pamba aigara nagogo. Ndovaigara naro. Alright. Anga asingagari natete? Tete ava ndovaitobatsira. Tete ndovaibatsira chii? Hello? Hello? I think you're cut off it. Network. Kuenda kuzambia enda kwenda kuchipatara chiombeka kuhospital kune mishonga kandi kuzambia wenda kuzambia kuna mishonga kana kwenda kwenda pa kuzambia kana ku South Africa kana tukupi because hakuna mishonga ku Zimbabwe. Saka kuminyuka guys gumbo rinozoenda kune rimwe gumbo iri. Ukamuka gumbo rinotambira kune rimwe iri. Yes, tipada kubuda para para. Ukamenyuka gumbo nekujamba. Tumirwa natatenda yakera. Fete tumirwa natatenda ipelile. Oh yeah, oh. Okay, that's why. Guys, top up guys, top up hapo tuone kuendelea mbele. Top up. Top up. Top up. I said they wakati kuta post-mortem. Was ikadi baba wani closure right now. They wakati post-mortem now you all right. Kumbara kana dai kana tanga chiwa chakati kana amsoro kiwazo dai kana tiji. Say personal tambe post-mortem. Dofa kunezo post-mortem mambo ya mtazo post-mortem Pangobanisiro kunzwisa ndebe kuti mwana akazenga testwa rini paakatyoka gumbo era. Paakatyoka gumbo mwana antika vari kuti vari kuti mwana akamborora pekutanga chiwa musoro vakana naye kuchipatara handiti pekutanga ndopakuziva kuti dokta akazorikonaiza mwana adzoka pechituti mwana uyu takambomuona hatisina airtime kagais airtime yapera tukuna airtime panamba dzakunda yapo airtime panamba dzakunda yapo guys isai airtime top up panamba dzakunda tiwane kufona kuningikiri kana kaita blood clot pane rimwe gumbo ko the other leg anti makumba ndakupa picture makumba anga 2 emwana ndingazoda kose ari 2 makumbo kana kaita blood clot kune 1 rinozoita kune rimwe aroanda Alright. Pakazoenda kunoona doctor
Dhokuta pakarecognize kuti mwana takambomurapa pano ndipo pakaenda achizofa. Paakaenda nemika. Ko pekutanga angambomurecognize kupi? Pakaita plaster musi wa11. Pakamona paplaster. Ukabva kutomuona iri jere kushayika kwake musi wa23. Ndipakazoti mwana ndakamusa plaster. But infection yachona was fast, guys. Infection here was fast. 2 days. What is it? Kati zacho ndo ndinaro. Kamabvunza kuti nengi doctor's report yacho haibude doctor's report ndo chinjatunya ndoda ichocho. And this aranga chitozvizata ari palife atozvitaura kuti kumafacebook she knows. She knows. Angachitoziya kuda kumita noise. I don't know what's happening with your phone. Inoita kutobva ndikuda kungopindura koto yangu. Right. Guys, takamira top up, guys. Top up and then we continue. Top up and then we continue. Iri some account, anotenga ne account number yandakapina iyo. Iri kusama account. Iri kusama account. And the blood clot travels. Okay. How fast can the blood clot travel, guys? Let's do the message. Help our brother and sister here. How fast can the blood? I know, but you remember doctor name and see papa. Don't see out makawanda chaisho. But how fast can the blood clot move? And if it's just the blood clot, you guys, why is there no any doctor's report? Say pass now, can I say wakaenda kumprofita ni mwana instead of kuenda kukunotsvaga doctor's report? Iye Dr. Joy ndichiningirika ndiyena nemwana ashayika ari patisei pamusoro paDr. Tisei. Ndakamubvunza Dr. kuti what is the cause of this? Zvakanzi ndikumbira kuti agara nemwana uyu ndiyani because it seems bullying. Wakati it is bullying. Achiroti aiwa ndokumbira kuziva kuti agara nemwana. No, ipapo hanzanza tikubvumirana nemi. Doctor ataura achidaro. Because doctor akatoona kuti pane bullying, pane zvakaita pamwana, andedza mapurisa before he calls the police. Why? To be frank with you. Kana kutopika na iye wacho mwana wacho akatosha. Izvozvo doctor akatotaura izvozvo. Kuti pane bullying. Akasadedza mapurisa. Aitotaura kuti pane manesi kuti maizvozvo manesi acho ndinoda kutokupa zita kuti manesi akanga ari nhingi ndikana chinge ndamatsvaga mazita iwa uye ndakatoona murambira dokta iyoyo titomurambira kana mdzino yonga ndakatomuudza kuti ndakarambira dokta achitaurira kuti chibuli handizonotaura. Alright. Mwananga achimwe medication here besides zvemarunikiri zvokuenda kuchipatara? Hapana medication aitora. Iroro kadhi iroro ndikurwara ikoko ndinofunga paupenyu hwake makadhi ake ekurwara ndekuda kuskerocheta. Zvekuti bullying maybe akati abuse maybe but abuse doctor anotodedza mapurisa ipapo. So, because pane incompetence iripo kapa, guys. There's also incompetence from the doctor, because the doctor kana chitaura zvinhu zvakadaro, then the police needs to start looking at the doctor first, because the doctor cannot mention something like that. Kuti mwana uyu aigara nani, mwana uyu bullying. Ndosaka ndati ndakujeba kuti bullying. Munhu aive aigara nemwana bullying unless akati abuse maybe kusina kunzwa. Aiwa, inini Dr. Shaya akatotaura neni ndakamurambira ndaitotrasta kuti angarowe mwana ndiani ende pamba ipapo nesista iyoyo. Mwana zvake aigara nagogo vane 60 years pamba ne90 years. Saka anga akarohwa nani? Aiwa, inzwai. Pamba panogara gogo avo.
panogara Tangisai, panogara Farisai, Blessmo, toziva. Panambuya ipapo. Panambuya ipapo. Pakafira mwana yoyo. Pakafira mwana yoyo. Panogara Tangisai, Farisai, Mai, Blessmo, toziva. Mukadzi watoziva. Mai toziva. John. Ipapo pamba ipapo. Saka dakarowa anogona kwakarowa nevanhu pavana mamechera mazita amariti. Iye toziva yoyo toziva. Anotoziva vanhu vakarowa mwana. Ende pandika handisi kuramba kuti doctor anogona kuvekaona but ndikuramba the language yekuti doctor anoti bullying. Ndo hakuna doctor anotaura zvinhu zvakadaro. Kuti anogara nemwana ndiani bullying. Pane bullying. No. Hakuna language yeshe tanoto yakadaro guys. Come on. Unless madzadzi edu vasina kunzwisisa akati maybe pane abuse. Unless the doctor used the word abuse and my brother vasina kumbanzwisisa. Kwete kuti bullying. No. Kwete abuse. Kwete abuse. I'm sure, I'm certain. Because iye nesi ipapo akataura kuti this case yafanana necase yatakabhoita futi last week. Saka why vaishamba vana ipapo setisina kuzobvunza doctor kuti ko mapurisa because kana pachakutaurwa zvakadaro the doctors ipapo ndedza mapurisa vakabva vachitidedzera mapurisa. Ini ndinoshaya kuti what happened because ndaiti mutrust vakatopinda muroom nasister iye wachisosvika naroom ndipo pane nakelvin nyamasoka nataurai wacho kapinda muroom ndakati sei hama dzangu yauya ndifunga kubvunza madhokta zvese ndikapurana handover ndati achibvunza tidzokere kuna toziva kundaiuya airtime yavepoya tidzokere kuna unonzani toziva tione. Regai tichitora kusvika pamudzi wenyaya guys. Regai tione mirai uye kundai ushu tinzwe kuti dokutata toziva yari kuti chii. Jessica chero akapiwa mari ane wedhi raanogona kutaura andiona risini iroro anogona kutokavha nyaya yake. Madhota zekusabva akangwara anopiwa mari anobhadharwa ndisema flies vaputsa anotokavha nyaya yayo zviri smart. He was not gonna tell him guys ngatichapei pfungwa ati doctor abhadharwa. What would he tell him kuti pane zvinhu zvakaitika pamwana iye abhadharwa? What would he tell our brother kuti pane zvakaitika pamwana iye apowa mari? Ingadi yakatodira manje kuti natural cause. Aiwa, my sister. My sister, ipapo muri kukanyatsa kunzwa. Ini ndakasvika nemwana ashaika ari maoko mangu. Tokuti akatanga kuongorora achitora matestis. Bhozi akatanga kuongorora kuti matestis. Ndipo pandikabvunza ini nadhokta nemanesi kuti what was the cause. Ini nemanesi nadhoktas. Tokuti ndipo pakati it seems just bullying. Agara nemwana uyu ndiani? Saka agara nemwana uyu asara kumba ndichete. Pakazouya ndakabva ndabuda murumu ndakati uyu ndiagara nemwana ndiyakava nakelvin akabva azopinda murumu nadhokta. It's about an hour varimo madhokta. Saka I was trusting my hands kuti no. Hello? No, sorry, Mankuru, ndamboita breakdown network up. Sorry. Right. Saka mati mwana aigara nambuya anditi pane statement rakanyorwa nemunin'ina woni munin'ina kwa mukoma wenyu anditi kwatiri achiti imimi makamuudza muri mega kuti pane munhu akamborova mwana. Is that true? Mwana haana kutorohwa. Mwana vakasvika iyo bamunini mwana aitotaura achiti ndakajamba. Mwana haana kurohwa. Munhu anga ane 14 years aitaura zvese zvakaitika pari aitaura wega. Kana pandakaenda naye kuchipatara hospital akanosanangudzira chiremba zvakaitika pari ari wega nemuromo wake.
Alright. Tikunzwa. Saka imi muri kuti hamunamboudza munin'ina wenyu kuti mwana akarohwa? Handina kumbotaura ndibamunini. Ndibamunini haunambotaura navo daro? Handina kumbotaura navo daro. Okay. Ko haanambotumwa nebhaiki here mwana? Mwana haana kudhumwa nebhaiki. Mwana zvebhaiki akazviramba akati handizi rini ndakadhumwa nebhaiki. Okay. Saka imi makapinda nemwana kuchipatara nai bankuru. Dokta akati mwana uyu chii? Dokta akati mwana akafinyuka gumbo akatomisa back plaster. Okay. So pakazoshaika mwana, dokta haana kana bepa rimwe rakakupai? Dokta pakashaika mwana akanotaura naPepe vanova vari kunzi ndivo vakauraya avo, ndo vakanotaura nadokta achitoti baba wemwana ndoda kutaura naye, ndoda kutaura nemi nokuti baba wacho handiri kuona togona kusawirirana nawo hamene zvavari. Alright, saka hamuna chamunoziva kuti vakataura kuti kudii nadokta? Pepe vanogona kukuudzai vari vega ivo zvavakataurwa nadokta. Alright. Ko ivo tete vari kuzosei tete ava vari kufungidzirwa kuti vane zvavakaita pamwana uyu? Inini ndiri kushaka kuziva kuti sei bamunini vari kudaro, nokuti tete vavo ndo munhu akatochengeta mwana uyoyoyo. Zvese zvaiita zvechikoro kana everything ndo vaisponza zvinhu zvacho zvese. Alright. Ko mugoti wakawanikwa uine ropa nehembe dzanga dzine ropa dzemwana, ropa ranga rabva kupiri? Hallo. Ko ropa rakawanikwa riri pahembe dzemwana nemugoti riri kunzi zvakanga zvine ropa zvanga zvabva kupi? Mwana akanga akubudisa mututu mumhuno. Okay. Waiva mututu wanga wabuda nemumhuno make. Alright. Ndobva waenda pahembe. Taitofamba nechijira chokutoti taitomuisa pataifamba naye nedudu bike. Alright. Ko babavenyu venyu ava vakamborwara here? Njere? Pane zvakawanda sofa zvinoti kana chiremba anogona kukuudza, pakapaona basa chiremba anogona kutsanangudzira. Hatichanyatsa kunzwa kuti mudhara ava inini zvavari sofa handisi kuziva kuti chii chaizvo chiri kumboitika pavari. Aiwa, munhu ari kuchema zvake kamwana, munhu ari kuchema sofa panguva iyo. Saka nhamba dzachiremba idzi mukadziitei? Regedzai ndokutsvagira isofa handina. Alright. But imi kuvaziva kwamakaona ipapa vachiitwa, saka ndo hazvisiri zvamaivaziva before. Ini chinhu chandaifungidzira pakafa munina wangu, ndaiti taigona kunge takafamba sefamily zvezvizvo zvokuti titsvage kuti chii chaizvo chakaitika pane mwana. Zviri zvekutanzi akanopondwa. Ini zvangu ndinozviramba, pamwe tingagone kubhiliva zvinhu zvakaita seuroyi. Yes, of course. Kwete zvekutanzi akanopondwa achirohwa. Ini zvangu hakuna zvakadaro zvakaitika pane mwana uyo. Mwana haana kupondwa, haana kurohwa. Ende zvakanga zvakanakira kuti akanosvika kunofa achitaura. Ende aiva munhu aitaura zvakatonaka, aitaura. Alright. Ko saka imimi semhuriko zvino izvi muri kuita sei nenyaya yababa wako? Tatinga kuti dai vakwanisa kuti vasangane nesu togara pasi totaura, nokuti izvezvi vari kunoposta mamessages mumasocial medias zvinova zvinhu zvokuti zviri kunokanganisa maimages edzimwe hama mufamily. Okay. Alright. Vanhu vanenge vachiverenga vachiona vanongokotawo as correct, nokuti hapana chavakaziva ende paground pakafa mwana vanga vasipo pakatobva
CID rekugurure vakatouya vakatotorawo mastatement kwatiri kusanganisira neni ndakatorwawo statement rigore rakapera because mwana akuda kuti anowa kuti mwana aexhumiwe kuti paongororwe panyuwani kuti mwana sekufungidzira kwavo kuti mwana akarohwa nemafractures kuti zvionekwa kuti mabhonzo emwana pane paakamborohwa here. ya iyoyo inogona kuva good idea kuti pasiri chokwadi zvacho bhosi vari kutoinyepera vanhu ndokutaura chokwadi. Alright, saka mwana ocherwa zvake anti zvakatonaka zvisingaiti ndingatozvifarira mwari anenge atopindira ndokuti zvitopera ndokuti zvipere. Saka ropa iri remuhotwa iri rakazosvika pamugoti sei? ini mugoti wainzi wanga une ropa handina hangu kuonawe. Hamuna kumuona? Handina kuona mugoti wanga une ropa washori kutaura kunzi mugoti wanga une ropa handina kuona. Asi imi manga muchifambawo moga kwamatunda kudzingana kumaprofita kwakanzi kudii? Makatomboenda kune mumwe muprofita anonzi Aniko Madzabamheno makanzi chii? Profita vaitaura zveuroyi ndezvavaitaura vachiti mwana pane mbuye zvinonetsa kunzisa vachiprofita munongobviziva zvekuti zvinongotaura zvinzi hama dzacho hama dzekwamai hama dzekwababa dzakabatana hazvaingotaura zvimwe zvinoita kuti nezviri kuita munhu ka hazvisi kutongobatira zvinhu zvakakutuudza kumaprofita kwacho dasiri vaitowedzera muto hashai chekutaura ka. halo halo nokuti pari kunzi pane mugotonga wakatyoka waivepo saka ndo zvazvatinetsa. hapana mugoti wakatyoka kana mugoti une ropa. Alright, ko ungandipawo here nhamba dzamaudi? Nhamba dza maudi zuze hapa ndina foni yangu haina matext manje ndinadzo but foni yangu haina matext. Okay, alright. Waigona kutidedzera? Saka mumbondipata time kuti ndidzinyore basa ndidzene musoro. Alright, ndokufonera in 2 minutes. Singopata ndidzinyore muzvifoni. Alright, sharp. Bye. Right. Kurunzi mwana ngaavhurwe but still pane panisiri kunyatsanzwisisa pekuti tete vanonzi vakataura nadhokta Ndivo. Vataura nadhokta Ndivo tete vari kufeila kutipa kuti dhokta akati chii ende vari kufeila kutipawo inonzi doctor's report. Nyaya iri tricky guys, it's a tricky nyaya but anyway toda kuti tibate mupurisa. Toda mupurisa atiudze kuti why nyaya because mapurisa akabva angonyarara nezvenyaya nyaya iri yakaitosva kuadvanced stage kokuti mwana akunofukunyugwa then mapurisa akabva angoti abva kumainvestigations kunobvunza kunoinvestigate ndobva vangoya nyaya ndobva yangodzokera back to square one. Ndobva nyaya yadzokera back to square one. Saka mapurisa awo need to tell us kuti nemhaka yenyaya iyi isina kuzoenda mberi. Anjati mune death certificate? Mune death certificate? Ayo, death certificate yake andina. Kusaka hamna notora? Ndanotora. Because pakunotora doctor's certificate death certificate panida tsamba yekwadhokta yekoko kuti mwana akafa nei kuti vanyore padeath certificate. Because zvichiitika izvozvo vakanga vataura because ndevakanga setete vavo nanhasi ndevane birth certificate wenyu wacho. Ini pamakafamba hanzvadzi ndichitsvagawo makanzi chii? Aiwa, kwete kufamba, there's no need kuti utofamba. Alright. Because zvaitongonzi iye tozivo wacho mukamubvunza tozivo wacho ndakatofamba naye akatoudzwa kuti iwe shamwari vanakaita zvinhu havazivi unokuya nawo panapa
iye toziva wacho mukamubvunza kuti iwe pakuenda nabamukuru wako kana pakuenda nabamunini wako kwakaenda iwe une muprofita wamaendera bamunini wako pari kure mushoma nemwana paungazenda nabamunini wako wakanzi chii nemuprofita vanokuudza imi muri kure zvakadii kuti mozati chi hanzvati imwe way yatokwanisa kuita mukasvika mukadzoka paground ane maona then kwakuenda mapurisa paground titora mapurisa muripo paground imimi ane maona so that ainyatsokuongororwa musi kuzviona kuti zvinenge zviri votanga kuti one kubva kuna doctor muri paground muri kuzviona sei icho kwadi ichocho but ndiri kuona kuoma kwomwoyo wawoga bcause nachiteerera zvamachitaura ndifunga kuti havana repentance pamwe mukambonogara pasi semhuri hanzvadzi munogona mese nemudzimai munogona kuwana closure chaichaiyo ya aiwa zvazvinoita mai ndezvokuti one ndagara pasi nemudzimai ninge ndakusa mudzimai patsaona two ninge ndakusa ini patsaona because pari zvinosvika they are looking for my life saka it's better to start them before they kill me. Ini makamboita zvokurapa makamboita zvokurapa kurapa vanhu ndine mudzimai wangu etaurere kana vakarapa ndikusaka nyaya yekuti vakambhorapa kana kuprofita vavaprofiti amene kuda kana andisati ndagara navo akupanguda ndo pavakamboita zvaatisisamu aiwa 14 years 14 15 years aiwa futi hadzisi 14 hamzasi 20 years dzamuri vese ndakambogara ndisina mwana makore 4 5 I think pandakazoita nhumbi mwana. Alright, saka makamboita vamwe vakashayika 5 kumberi uko. Aiwa, ndinombobvira ndaita vana vakashayikei. Kuzoka zvakaroorwa. Ndakagara nababa 2007. 2006 ndikazoita mwana ndikazozvara mwana uyu 2007. Kana kuti ndingangoda kukupai namba yesister yangu kuti no, that's fine. Hanzi dadzi mwana wangu uyu ndewechi 5. Hamuna kuzvizwa here zvisaugwa. Yairuneza ini ndakanga ndangozvitambira ungoti arufu rwauya but ivo mukugara kuchero pakuchengeta mwana kwataita hapana zvandakafunga asi pressure ini ndakazozvibvunza fungawo kuti pamwe dzinogona kunge dziri chokwadi ndaibvunza kuti murudzokera rini kuSouth ini ndauya kuzochema mwana mwana achingorigwa zvinhu saka murudzokera ndaipiwa pressure kumba kuti murudzokera rini saka muchagarisana here naEdison pasisina mwana zvimwe zvinhu zvandaibvunzwa somubvunza ndaisangana naye ndaitadza kupindura ndotovashedza ndoti mubvunza ndiri kusangana naye asi marodha hama dzanita muchakwanisi kugara nene here sezvo hapasisina mwana voti wazviwana kupizvi saka zvakawanda wanda zvandakangosanganidzana nazvo zveprofita kana nganga handiziva hangwa maybe zvomumushame vanhu handingakwanisi kuzviziva handizvozvo ko imimi zvokuti mumbokwanisa kuti mumboita zvinoitawo vamwe zvokuti mumboita kuti mwana agwe hondo dzake ega hamuna mbokwanisa kuzvipfungwa ichizodziitike munozati nemhaka yenini ndiri kudaro nabamunini munozati nemhaka yendiri kudaro muri kuona kuti vanhu havari so adamandi kuti mwana angafukunyugwe mwana akafukunyugwa handitika vakanowana kusina pasina futi kana fracture pabhonzo remwana ukama hwenyu hwatofa zvakakanganisika zvokutodaro andimaona hamuchafi futi chero mukadzi maita dambudziko nemurume hamuchakwanisi kunodza hama kuti kuno kunoita dambudziko kadai nehama yenyu ani muri kuona kana kuti let's say not kuti mwana anenge asina urohwa aiwa kana vakakwanisa futi kubhadhara kana zvichtiva kubhadhara kana vakambobhadhara vakakwanisa kubhadhara futi kunzi hakuna kana fracture yatiri kuona it's gonna be even worse. A better way instead yekuti you find someone anongoti mwana mukazvirwire then you keep quiet. Taona zvakawanda isu taona takamboenda pane imwe funeral so yandakamboenda pane musikana akaurawa nemurume wake handikanga nefuneral iyoyo kuLimpopo ndakaenda pafuneral iyoyo ndadedzwa nevanenge nezvokuzi vaitotya kana kuona chitora chasisi vavo si vamwe vedu ndakaenda tikanovabatsira mumochari everything but tiniko takatakuita makozi ehama dzaive kuZimbabwe because musikana yakasasa kwasaenda kuZimbabwe because boyfriend yakati yamuraya yakamukanda muchimudhamu chiri padhuze
saka pakazowanikwa nanogada tampa paka angatombochobonywa atomboita madhei saka mwana kuti angagara mumvura kuchanosvika kuzimbabwe mwe anokanganisika angasasaiti chero kuti aembaumenti ndobva zvanzi ngadini ngaavigwe ikoko haachakwanisa asvike kuzimbabwe munoziva kuti taiti mafonika zvaita kunge drama but tozvita tiri palive ipapa tichinzi torai banga kwatengwa banga rikanotengwa